manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Ndine urombo nekunonoka kuzokuzivisai zvinhu zvakaswera zvichiri kuitika apa. Ndambenge ndakatibatikane zvakanyanya, asiko zvine zviregedza tingoonesa. Comrade Blessed Geza's body is on its final journey home from South Africa to Zimbabwe. It departed this evening, Friday 13 February 2026 at 7 p.m. and is expected to arrive at Beitbridge border post at around 6 a.m. tomorrow, Saturday 14 February 2026. The processing route will pass through Beitbridge, Masvingo, Mvuma, Gweru, Kwekwe, Kadoma, Chegutu, Norton and finally Harare. So, comrades and friends, all Zimbabweans are encouraged to line the route in large numbers to escort our hero home and honor a life defined by sacrifice, courage and commitment. Comrade Bombsho Geza will be laid to rest at his homestead in Sanyati, with further updates to be provided at the processing progresses. Ndo mashoko ari pana pamhuri yeZimbabwe kuti vageza vachazoenda kunovigwa kuSanyati, asi iko zvinezvi panguva yatiri kutaura nemi izvezvi vatosimuka kare munyika yeSouth Africa munomu na 7 p.m. Saka vari kutarisirwa kuti vachange vachisvika paBeitbridge border mangwana makuseni na 6 a.m. in the morning, and mangwana ichange ave 14 February. Vachibva ipapo vachazofamba nemigwagwa zvakanyanya, voti muBeitbridge vopinda muMasvingo, vopinda muMvuma, vachibva muMvuma voenda kuGweru, vobva kuGweru voenda kuKwekwe, vobva kuKwekwe voenda Kadoma, vobva Kadoma voenda Chegutu, vobva kuChegutu vopinda muNorton, vozopinda munzvimbo yeHarare. So ipapo ndo pari kunzi macomrades ese neshamwari nemaZimbabweans mese munokurudzirwa kuti munge muchiuya mune manambers akawanda munzvimbo dzese dzataurwa idzi, muchiona, muchiescota, muchipa ruremekedzo rwekupedzisira kune gamba iro rakafira nyika yeZimbabwe. So comrade Geza vari kunzi zvoni vachaenda kunovigirwa kumba kwavo, kupurazi kwavo uko kuSanyati. Asi madetails ekuti vachavigwa musi upi achazobuda zvawo akunge achizotaurwa, vanhu muchizooneswa muchiudzwa kuti zvichange zvichizofamba sei. Ndo update yakakosha yandangoti ndimhanye ndizivisane neminguva iripo, nekuti ndinozviziva kuti dzimweni dzenguva tinogona kuzokanganwa tovarairwa zvozoita kunge vanhu tinenge takuvarairwa kana kuti takutamba pabasa. Muchatondiregererawo zvakanyanya ipapapa, nekuti ndaswera ndichimhanyisanawo nezvakawanda zvandanga ndichitsomana nazvo, asi iko zvinezvi ndaona zvakakosha kuti update iyoyi irare yave munzeve dzenyu maZimbabweans, mugare maziva kuti mangwana chaiye pakunozoedza mudhara Geza vanenge vapinda munyika yeZimbabwe. Yamakadai kuteerera ndiyo channel yenyu semazuva ese Kuliant. Vanenge vasvika panapa paKuliant TV kari kutanga, munokurudzirwa kusubscribe, motena on ka notification bell ako kuitira kuti ma-updates news ese achange achibuda hamuzojambwe, munoramba muchiudzwa kuti zvii zvinenge zvichiitika munyika yekwedu, nyika yeZimbabwe. Manheru ano ndinoti murare mune zvakanaka. Ari kutaura ndini wenyu Kuliant semazuva ese patinoramba tichingopanana nhau pachivhitivhiti chenyu, chivhitivhiti chakarongeka, chivhitivhiti chine order, chivhitivhiti chinobudisa nyaya zvisina fiye kana kuti